Zvakaoma veduwe, mhuri yeZimbabwe tiri kusangana nenyaya pano dziri kutenderera, nyaya dziri kunetsa dzemurandakadzi uyo wekuSouth Africa anoita basa rekuverenga news, anoshanda kuSABC, anoitwa Sophie Makoena. Nyaya iri kupisa pano inyaya yema-elections ekuBotswana ayo anova ma-elections aakakomenda achikombeya nezvakaitika pama-election ekuMozambique. Ipapo ndipo paakataura kuti vaMnangagwa vakakorokotedza hurumende yekuMozambique maelection aya asati ataurwa, asati aanaunswa nevanoita nezvekuverenga maelection vacho, asi zvakanzi vaMnangagwa vakanga vatokorokotedza nechekare. Zvobva zvasiyana nekuBotswana uko kwavakatumira vanhu vavo kuti vaende vachinobatsira ruling party yekuBotswana, iyo inova ruling party yakazobva yadyiwa pasarudzo idzodzo. Saka kudyiwa ikoko zviri kunzi vaMnangagwa vakatora nguva kuti vazokorokotedza. Saka ndipo paaikombeya achiti ZANUPF inoda kungopinda-pinda mumabhizinesi evanhu, kuda kungoita notorious kupinda-pinda munyika dzevanhu ichingonodairira nyaya dzevanhu dzinenge dzichiitika ikoko. Ndo paakataura kuti saka nekuti kuMozambique vakakurumidza kukorokotedza, kuBotswana ndovavaregedza kukorokotedza. Saka nyaya iyoyo ndo nyaya hombe yave kunetsa yataakuona pamasocial media, mumadandemutande, nekuti vanhu veZANUPF vari kuita kuzvimba bhibho nemudzimai iyeye anoitwa Sophie Makoena. Vari kutaura zvakasiyana-siyana, kubva kune maspokesperson acho, mapropagandisti, mafoot soldiers acho, vese vanokambena, varakashi vese vari kukomburena, vari kuratidza kurwadziwa kana kuti kubatikana nenyaya yaSophie Makoena. Panapa ndiri kusangana nemumwe panapa ari kuti Zimbabweans who are praising Sophie Makoena, you don't know that this woman is Afrobic, just like the apartheid media SABC News she works for, condensing remarks towards Zimbabwe when the issue was about Botswana are absorbed. This Kasukwere Magogo must resign. Ndo mashoko ari kutaurwa pano, vave kutoshuwira kuti aresign ikoko, nekutiwo ataura sajournalist, ataura chokwadi chake, zvave kuvarwadza, vave kushaya pekumubatira kuti chii chimwe chinganyatsoitika kune mudzimai iyeyo. Vanhu vakarukuta kuita kutsvukisa ziso, kuita kuzvimba bhibho nekuda kwaSophie Makoena iyeye. Ndiri kuonawo zvekare mumwewo ari kubudawo pano, timu iroro rinoita varakashi rinoita zvekukambenera ZANUPF, vari kutaura kuti zvoni uyu mukadzi uyu akangopinda any border reZimbabwe, arrest and deport her, she is a national threat. Ndo mashoko ari kubudiswa futi pano nevamwewo vari kukomburena pamusoro pemudzimai iyeye Sophie Makoena. Aiwa, pachokwadi chaipo avaonesa moto, avarwadzisa, avarwadza, nekuti ivo chinozovarwadza ndechekuti platform yaanenge achishandira ihombe, asi anobuda ipapo paplatform hombe iyoyo achitotaura zvaanenge achinzwa kuda kutaura iye panguva yacho, achitaura chokwadi chavanorambidza, ende chokwadi chisingafe chakanzwikwa chichitaurwa paZBC yemuZimbabwe. Zvobva zvabuda zvakutaurwa paSABC, iyo inotova channel hombe kudarika ZBC yavo yacho yekuZimbabwe, yekuti vanenge vakasefa, vanotoziva kuti kune mashoko asingataurwi. Tiri kuzoona futi Killer Ziv, uyo aimbova MP wekuZANUPF, ari kubudawo ari kutaura kuti zvoni hazvizodi kuita sekunge mave opposition leader weZimbabwe. Vanhu vari kuita kuzvimba bhibho veduwe, kuita kurwadziswa nemurandakadzi. Ndiri kuonawo zvekare mumwe ari kuti the government should ban Sophie Makoena from entering Zimbabwe. Vese vari kuita kuungana, asi chimwe chinhu chatiri kuzoongorora panapa ndechekutiwo sei vanhu ava vari kuda kuti government ikwanise kubhana Sophie Makoena kupinda muZimbabwe. Ivo vanhu vemunoita zvemusangano veZANUPF vachiinvesta zvinhu zvavo kuSouth Africa ikoko, ende kutaura pachokwadi munhurundo hatisati takambonyanya kuona vanhu vanobva kunyika yeSouth Africa vachipinda muZimbabwe kunoita zvinhu zvavo. Asi hameno kuti sei vanhu ava vari kuda kumhanyira kuti ngabhani kupinda muZimbabwe, sezvinonzi Zimbabwe ine zvimwe zvinhu zvinoshamisira kana zvakanyanyokosha zvinenge zvichiteerwa nevanhu vanobva kuSouth Africa, nekuti hatisati takamboona zvichinyanyisa kuitika izvozvo. Vanhu vanotobva muZimbabwe ndo vanotoenda vachinoita zvinhu zvavo kuSouth Africa, vachinoinvesta, nekuti ikonomi yeSouth Africa inozivikanwawo kuti iri nani
pane ikonomi yemuzimbabwe. Asi hamene kuti sei panapa vanhu vari kuita kutaika zvese nekurasika njere pamusoro penyaya iyoyi. Tichizotarisa zvekare nyaya yehondo iyoyi iri kunetsa yaSophie Makoena nevanhu veZanupf, pane mukomana anoitwa Rutendo Matonyarara wokubuda achitaura kuti iye ndiye akamborwisa akabvisa masanction. Ari kukomendawo on nyaya iyoyi. Pamushure mekunge aona vanhu vemuzimbabwe vari kunetsekana kana kuti vanhu veZanupf vari kutemeseka musoro naSophie Makoena, ari kuzoti we fought SABC without Harari's support, hence Sophie remains a problem. In 2022, ZASM took SABC to Broadcasters Complaints Commission of South Africa, complaining about its biased reporting on Zimbabwe. However, the BCCSA chairperson committed fraud by erasing parts of our arguments from the ruling, ultimately favoring SABC despite their clear loss due to our ongoing court battle against South Africa banks for implementing illegal sanctions. At the time of our lawyer advised against pursuing further action against BCCSA and SABC so that we could focus our resources on fighting the sanctions case. Throughout this ordeal, we received no support from Zimbabwean government. Ironically, I now hear the same government criticizing SABC and Sophie Makoena's biased and unprofessional reporting, yet they joined forces with us. We would have resolved this issue in 2022. Pari kunzi ivavo ndivo vakatoregedzawo kuda kukwanisa kutibatsira nemuchinda uya anoitwa Rutendo Matinyarara, ari kuti dai vakakwanisa kushanda nesu kutibatsira tingadai takagadzirisa nyaya yaSophie Makoena muna 2022. Iko zvinezvi ndo pava kubuda she must be banned. Iko zvino haafaniri kuuya kuZimbabwe, vamwe vari kuti ngaangorizaina akuti bhohwa ikoko. Asi pari kunzi takatofambira nyaya idzodzo kudhara tichida kuti titotaura nenyaya yemudzimai iyeyu, asi havana kuda kubatsira kusapota. Vakaona kunge project isina musoro kana kuti zvinhu zvisina nebasa rese. Nhasi manje Sophie uya rave svosve ropinda munzeve, kana kuti tingati munzwa wopinda munyama. Ovashungurudza, ovanetsa manje, voshaya kuti voita sei naye. Vave kungotaura zvese zvese nezvimwe zvisina musoro pamusoro pake, asi nguva ndiyo yoonekwa seiyoita diki nekuti zvinhu mamiriro azvaita iko zvinezvi zvotoita kunge vakanonoka, vave kumashure kwenguva. Zvese zvava kuda kutaura hazvichaonekwi kunge zvichameka sense. Kwave kutungana kwembudzi atongove matakanyanya zvavo. Mhuri yeZimbabwe ndo nyaya dziri kuitika. Vanhu vari kuita kubhoila nehasha. Vanhu veZanupf vari kuita kututuma furo pamusoro paSophie Makoena. Ngaasapinde muZimbabwe, ngaabhanwe, ngaadai so, azodaidai nekuda kwechokwadi chaakataura. Asiwo vamwewo zvekare vari kuzobuda vachitaura kuti kana iyo Zimbabwe ichikwanisa kuita hasha, kuita zvese zvairi kuita izvi pamusoro paSophie anenge ari wekuSouth Africa, what more journalist anenge ari wekunyika yeZimbabwe vanozoita sei naye kana achinge abuda achinzi ari kuripota nyaya dzinenge dzichiitika muZimbabwe. Vakamubata, chii chinozoitika kwaari kana vari kukwanisa kubuda vachiita hasha dzakadai so, vachitaura kuti uyu ngaabhanwe, uyu ngaadai so dai so. Zvizhinji zviri kutaurwa mibvunzo isina mhinduro. Asi handiziviwo kuti imimi nyaya iyi hama dzadiwa munoionawo sei nyaya yandava nayo ndakakubatirai iyi. Ndanga ndichikokumbirisawo kuti mokomenda muchindiudzawo mafungiro enyu mubva malaika this video.